Tangoti muchidimbu sekuru vawandira vanhu vari kufanira vachifona vawandisi. Sekuru muzukuru awe dare tiri kufamba naro ndiye muzukuru wemimba yakaita sei yakabiwa. Zvino vazukuru venyu vari kuda kuziva kuti nyaya yapapi. Chabwino. Anzi ndatenda na sekuru. Unaona pale pakuyamba adabwera. Anzi unaona pale pakutanga pale akauya. Tikarewa nkani yake. Tikataura nyaya yake. Hapa ine ndamkonzera masiku mawiri matatu lero. Sekuru akamtaurira mazuva matatu. Hapa tsopano iye. Hapa nasuno iye. Ndifuna ndangopupura weka. Akuda sekuru arikuda kuti nasuno apupure wega. Pana mafara arikubwera kwa watu aje. Pane nhau dziri kuuya kubva kuvanhu vavaye. Okay. Iye muntu akananda afika kwari kuti amuze. Iye asati atosvika kumuroyi wacho ikoko, asi kuna mashoko akutobva kuvaroyi vacho ikoko. Achireva kani ya mwana. Vachitaura nhau dzemwana. Okay. Reva weka msikana. Ndikataura hako muchimhandara. Musikana wacho aindikumbira mwana. Anzi ane vakomana vakasangana nawo saka vakomana yamheti wakadenhanira kanti wakaita sei. Anzi abva muti iyo ndisaka kunzi wakatora mwana wevanhu. Anzi yabva adaro kuti ndai munovaudza kuti kana wachida mwana wawo ndivapi. Saka makavati chimukuda mwana makavati. Andinambowapindura vakomana vacho ivi. Ndakangofunga kuti maybe vanogona kundinyebera asi nyaya yekuti vamwe vanhu vakatozotondudza kuti ndozvaari kutaura. Wanzi ndozvaari kutaura. Okay. Akutofamba achireva eka. Sekuru akutaura kuti akutofamba achitaura wega kuti kana uchida mwana wako ndikupe. Saka isusu manje sekuru nevazukuru venyu panzapa vari kuda kuti munhu iyeye auye kuzogara pakagara vahanzvadzi apa muchiita mabasa enyu semaziviro avanokuitai. Inini ndingori mutumwa. Vari kufura dabwere. Vari kuti ndoza vari kudaidzwa. Ndo akatomirira. Saka mukasanipromisa ndibudi munhu. Nekuti vakutonisaka tinoda kuti tizive zvokuti sekuru vavimbisa vazukuru kuti nokuti auye kuzogara pana tete apa achipupurai koto zvavo zvokuti ari kudza vanhu. Vari kumuda apa achipupuraidza sezvakaita Patricia. Chabwino. Hanzi ndinotenda na sekuru. Apa achatafuna kuyamba uyu tafuna kuyamba tamkonza tivinderi. Apa na sekuru vati tinofana kunge tatanga tamugadzira dziviriro kuti asakwadzwe nevanhu mambala yake. Loti kangomuchemera achibwera nekuti takamboshedza muroyi uyo musikana anonzi Rutendo kuti auye kuno uyo asati agadzirwa dziviriro kuti asakwadzwe anokwadzwa. Okay. Tiri kupanzwa sekuru. Saka tifuna kuti uyu lero muchemera naye tifundira kuti mukonza mankwara. Aya dziribe masiku. Mukamva kuti abwera timuchemerani mukubwera. Anzi na sekuru zvatichaita tichatanga tagadzira uyu kuti asazovhiringidziwa. Asi kana tichinge tagadzira uyu aiwa hazvina usiku hutatu usiku hunai munozonzwa kuti munhu uya auya tinoda kufonerai kuti uyai munhu uya aita sei asvika munzvimbo. Takutoverenga mazuva sekuru. Anzi ndatenda na sekuru. Nokuti iri kuchitika inigera. Nokuti inyaya iri kuitika iyi nigera inkondo ihondo. Umva ini ndiri mthropa. Sekuru ava ndimsoja. Musoja. Uyo mfiti ni msoja. Musoja nomuroyi. Uyu aribeka na uyu mpovo. Aruko ya muroyi akazvidzivirira ava sekuru musoja akazvidzivirira asi uyu haana kana kuzvidzivirira haana kana chaakazvidzivirira. Uyamba naponza uyu. Saka sekuru arikuda kutanga vagadzirisa uyu. Ndoti ine pandibata chito. Nokuti sekuru pavanobata basa ravo. Ndifuna kuzosiya bvuto kumuntu. Havazoda kuzosiya dambudziko kumunhu. Mumva mukunza kutaura kuri kuita sekuru. Tiri kupanzwa sekuru. Zvinhu zvangana kwamba kupinda kwambiri kuti tasvanorapa tasvanerani niita zvinhu nemo. Sekuru pamunzwa kuti sekuru tasvanorapa sekuru tasvadai vanozvifambira zvinhu zvavanozvifambisa munzira dzazvo zvishoma kudzamara vapedza dambudziko riyeri. Handiti. Ndo nkani iri pamusikano. Ndo nyaya iripo pachimhandara ichi. Saka tifuna kuyamba ndamupasa mankwara kuti asanze nakunya kuchosa vhenene yese yekuipa idego mtupi macha. Musikana wakudaunzi na sekuru apiwe mushonga wokurutsa nokupanza kuti abvisiwe mushonga wakaipa mukati memiri wake mhepo dziri mumiri wake dzibve.
tinotenda chitende yakupita kutsogoro basa la sekuru obva ratanga kuchienderera mberi kumva fara mukunza kutsanangura kutaura kuri kuita sekuru tiri kupanza kwasekuru asi ndatenda na sekuru sekuru ndabva ndafarawo kuti kamera yangu pairi oni vazukuru venyu vari kufona vamwe vacho vanobva vafona vachiti sekuru ndakavafona vari kundikata foni sekuru vakandifona vari kundikata foni zvabva zvandifadza kuti vabva vakata makata foni tichiita imwe dare munomu vabva vadzidzawo kuti aiwa sekuru vanoita sei vanowandirwa waona apa pawakara na kamera yako apa watu wangazi wandaimisa ma 20 minutes apa waona sei muzukuru kugara kwawaita nekamera yako vangani vamiswa na sekuru vari kunze kwadziko vari kunze kwenyika ndio saka ndati ndafara kuti vachingopedza kufonera imi muchivakata vanobva vafonera inini iwo sekuru vako vakutikata foni ko inini ndinoita sei pamwe hanzi haisi kudayirwa saka vanongada kuti ndigare kuno kuti chitodayira aiwa ndinotenda sekuru vazukuru vazara panze nevamamisa pafoni apa vabatsirei inini navanzvadzi nemi tinenge tichifamba nenyaya yekusvika muroi agara apa sekumimisa kwamaita zviripo chakuipa aiwa azina sekuru ipapo hapana chakaipa tinotenda Hey,